Tinokudokezai mabuja akanaka tauya dzanyasi zuva rochitanhatu mwedzi uno wa Kubvumbi. Mangwana ndiro zuva rokutanda ropasika kam. Tiri kuramba tindotenda yawe kuti wari kuramba wachindotichengeta. Ipapa rikaitiri ngezviri munhau dzanyasi. Firimu reAljazira roGod Mafia raburikapo kare nyasi icho chitatu. Ipapa paburika iye Hedzinoyi ari kureketa kuti kwaiva munangarwa wano mari inoita mamiriyoni ekoAmerica 240 240 million yekundosenzesa basi pakuita kuti wapinziwe panyanga musarudzo dziri kuuyadze. Kana chiri chokwadi ndipo munotoona kutoti paribe chisvino. Ipapa kuita wakomana kana munhu ano makutukuto mari yakadandi okundoti andopinziwe mupawa basi. Ko kana anenge akuita sei kuti ari kuiboyepi pariba ari kuziva. Heno kuti kwakuri kundoreketa cherekwa iye Hubert kana kuti chachiri chichokwadi ticharamba takandolinga tiri ipapo zvedu. RBZ yaburika iyo iri kureketa kuti tabva taita kuchengeta zvinhu zvevanhu wese wari kunzi wakapinda munyaya dzokuita chimanjambudu kuti zvinhu zviite zviri kuitika zvoGod Mafia asi chatotinetsa wabata zvinhu zvaiye Clopas Chidodo anoringa nezvokuchengetedziwa kwenhandare yondege Robert Mugabe David Chirozvi ariwo kuOryx Jewelry Mehluleli Dube ariwo kuFidelity anoita ndiye mukuru wogoridhe pokare mukuru agere hunde paFidelity Frederick kunaka. Basi ndo wanhu wega wanzi ndo wabatirwa zvinhu zvavo kuti zvireke kugotengesiwa kana kudini zvibatiwe nehurumende. Chiri kutotinetsa ko ana Hedzinoyi wacho nevamwe wakuru wakareketeka sei waribe kubatiwa, sei waribe kudini. Ana enhirieta wese wandoripo wari kutorarama zvavo wakatoita kuturika makumbo padenga kuita tatata chaiko. Rekai hedu tirambe takanyarara tichiona kuti zvinenge zvimboenda nekupipa pam. Wanoringa mutemo wagoreketayo kuti Zimbabwe Anti-Corruption Commission inofanira kuti iite zvinhu zvinobatika nokuti zviri kureketeka zvoyo God Mafia zvisvinu. Ipapa kwai vanhu vakaita sana Hedzinoyi neyo wese wamwe wese wakabatiwa wari kureketa pafirimu wachitoreketa zvavanoitazvo wese wanofanira kunge wachipinziwa mushishi nokuti mutemo unoita nozve kurambidza kuwachiwa kwemari dzinenge dzabiwa dziya unoreketa pachena kuti anokonzeresa anoita kuti zviitike pokare neanopesvedzera kuti zviitike wese wanofanira kundokushiwa nobhurashi ribodzi wachibva wandopendiwa kabodzi. Heno kuti anti-corruption wachaita sei ticharamba takandoringa kuona kwazvinenge zvichienda. Wachiwenga ipapa wagoburika wari kureketa kuti kwai izvozvi zviri kuitika zvokuti vanhu vanosenza muhutano munyika medu wari kubva waenda kosenzera nyika dzokunze zviripo zvinobvumiwa kuti zvirambe zvichiendeka mberi zvokutoti wari kuronga kutoti waise mutemo kutoti munhu wese anenge afundzisiwa munohurumende anobvumiwa kuti agoende kosenzera dzimwe nyika akatoenda kutopinziwa mujeri paanobenhukira. Imi kaimi tima rakadari ndarisaya ini kuti rinobvepi. Heno kuti chokwadi chere kuti zvichaitika zvokuti waise mutemoyo tikundoramba tichindonamatira kuti yawe ngaawadzivise wareke kugwesa kamutemo kakapusa kakadando. Dai wandobhadhara kamo vanhu zvisvinu zvinoita kuti munhu wese akone kurarama zvisvinu kuita kunge munhu ari mujere iye munhu atori munhu anenge achisenza basa zvisvinu. Tiri kunyepai kuti kwai noFidelity mari yogoridhe rapinda mwedzi uno kwai kwapinda mwedzi mitatu yapfuura yokutanga kwegore kwai kwapinda goridhe rinoita makirogiramu 6,694 6194 kgs pachirungu. Asi kwai goridhe ritori zvikamu 20 kubva muzana kuita shoma pane rakauya gore rapfuura. Heno kuti zvakonzerwa nei ipapa peno ndiwo ana Scott ticharamba takandoringa kuti zvinenge zvichimbopembera zvakaita sei ipapa.
wamonzora kwaiwa gobvumiwa nodare kuti waende kudare dzimhosva dare guruguru riya kuti nyaya yavo yawagoti iyo gwaro rokutariwa kwemuganhu mitsva yozeki rimisiwe, zvinoita kuti sarudzo dzikone kugumisiwa pokare. Rekai tione kuti zvichambopera zvakaita kudini. Tinenge tichindokunyepai kuti zvinenge zviri kunyatsotekaira sei. Wamwe wagoringa wachifara kupareketiwa nahopero ching'ono kuti kwai mgwicho waJobo Sikhala anonzi Jobo Jnr kwai ndiye agonzi achapinda achimirira bato roCCC iko kuZengeza yokumadoka zuva Zengeza West pachirungu. Kwai ipapa ari kupinda akamirira ari kuita kuti bambo wache basa ravo ravakatanda munharaundayo rireke kugopfa. Rekai tione iye hopero agoreketa kuti kwai kana akapinda akahwina handichagumuita kuti agoite ndiye munhu anoziva chaizvo zvinhu anoita kuti vanhu vese vaite kuhwewa rute kuti vari kuda kugarawo kuchitungwiza kuZengeza kwacheko. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei. Kwai kuno ana mupurisa wairi wanoti Hedzinoyi Musiza naTafara Machokoto kwai wakaita basa rokugwanawo mari yanga yabiwa zvakaita kuoma chaiko. Mari inoita zviuru zvokumari kuAmerica $158,000 $158,000 pachirungu. Mudipo munotoona kuti pakaita kunyangariwa. Umbavha noutsotsi nougororo hwazara muwakuruwa zvakaita kuoma chaizvo. Rekai hedu tirambe takadoringa. weZimbabwe Union of Journalists pabodzi no Media Alliance of Zimbabwe neZimbabwe National Editors Forum wese wabatana kuti wagonyore tsamba inoenda kudare reparamende kuti ritore matanho kuna George Charamba nokuda kwokureketa kwache kwokuti arida kugosunga nakazitape wari kuramba wachindoburitsa zvinhu zvinochokuita no God Mafia firimu roAl Jazeera. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita kudini nokutoti iwo wari kuparamende kamuwabiya che. Saka rekai tigoona kuti zvine chazvichaita chere kana kuti zvinenge zvichidini. Tinenge tichizokunyepai. woZambezi River Authority wagoreketayo kuti kwai dhamu roKariba ara parinani manji kureketa kuno zvokutoti wakuringira kuti iyo mageti anosvipa mvura inenge yawanditsa aye anonzi mafloodgates pachirungu anenge apadhuze kuti apere kunhadziwa manje. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Tatomirira kuti watinyepe kuti wapedza tizive kuti chero mvura rikazaritsa dhamuri zvinokona kuti zviitike kuti rirambe rakaita kunaka uye kuti rigopfa. Mari yomunyika iri kurwadza kureketa kuno kwai yaita kugwa kuita kugarira nhanzva ichindoenda iri pamawere pokare zvokutoti ipapa dhora ribodzi romari yokuAmerica riri kutengiwa nomari yomunyika iri kuda kutosvika dzimwe nhambo kana churu chibodzi no100 chaiwo padhora ribodzi. Obva waziva kuti paita kunyangara. Takubenuka paye ende ndofunga ipapa wakuita kukusha mari yomunyika iyi kuti wakone kugokumba mari yokuAmerica yese yawanokona nguva yesarudzo isati yasvika. Rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvichimbopera sei ipapa. Tiringe idzo dzomitambo. Nyasi yadha yajiwa nosimba bhora nokabodzi muNational Sports Stadium. Zuva ramangwana chipembere Black Rhinos iri kutamba noKepekepe Caps United muNational Sports. Ngezi Platinum iri kutamba noHerentals kuBaobab. FC Platinum inobulawayo Chiefs iko kuMhanduwe. Green Fuel inenge iri kuringana noManika Diamonds kuGibo. Chicken Inn inenge iri kujanana noHighlanders Boso hero kuti achajiwa mbani kuBaba Fields Stadium eMagumeni. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. Vanhu vari kuenda nomugwagwa unonzi N1 unokwira Dzauru kuenda kuLimpopo wagonzi kwai tekairai zvisvinu mureke kugonyanya kumhanyitsa nokuti wari kumhanyira kuenda koita pasika kugomo roMoiya wazhinji wacho. Ipapa mazarira agoita mugwagwa yomusvinuba imi pakaita kunyangariwa chaiko unosaya kuti dzimotika dzese dziri kuenderei kunzvimbo ibodzi nguva ibodziyo. Rekai tione kuti kunoita bachero matsaona anoitika nokuti pakaita kunyangara chaiko. Gurukota rinoringa nozvo magetsi muSouth Africa
kosenzora makopa kwai agotoreketa kuti aiwa magetsi tichaita kuti panguva yechando iyi zvireke kugoramba zvienderera mberi kuti magetsi anondodzimiwa zvisvinu. Rekai tione kuti achazvikona chere zvaari kureketa kana kuti anenge ari kutoiti pa zvimwe zvikonzero pokare kana nguva yechando yasvika. Tinoramba takaringa. Asi kwai ipapa panguva yepasika ino aiwa anenge ari kudzimiwa zvakanyanya kundodzimiwa mbichana basi kuita kunyanya. Toramba tichizvitenda. Rekai tirambe takandoringa kuona. Zambia kwai yaisa mumwe mudzimai anonzi Mfikenyi Makanyi kuti ndiye atungamire mugodhi woCobalt Metals. Kuramba chiroera manja ndokukona kawo kuti masimba kunawana amai masimba kunawanouya nekuita zvisvino. Rekai tigoringa kuti ichabudirira kusvikira papi kambani iyi. Tinenge tinokunyepai. KuNigeria kwai kuno rimwe dare ragotiro muridzi wojongwe rinokukuridza zvakanyanyitsa kwai apuwa kusvikira mangwana kuti atolurai nekuti ranyanya kuitira wawakidzani wache ruzha. Imhikai muitiro wakadari kana iwo vanhu vanoenda kudare wodzimosva kuti kwai jongwe ranyanyitsa kukukuridza. Heno mabi yangu peno kune zvimwe zvatisiri kuziva zviripo asi zvaita kuita kuhwadza chaiko akutomanikidziwa kurija pai. Rekai tione kuti acharija chere kana kuti ichabenudziwa pokare akunzi atadza kurija jongwero. Tiri kufara kuti Tunisia iri kurwisana noupfumi hwayo izvezvi ichijiwa pokare noupfumi hwo nokutoti kubva ipo wagoreketa zvokutuka vanhu vatema inonzi xenophobia pachirungu. Zvaita kuti zviite zvakanaka. Tikuramba tichitenda ipapa kuti dai yawe atoramba akaita kutsitsirira chaiko noshamhu yacheyo iri kuwarowa iyoyi peno wanopepuka kuti zvavanoita zvozvisvinuba. Tinoramba takaringa. Gore rino kwaita chisoneke chaicho. Mutungamiri wonyika yoFrance ariko kuChina ari kuita akatomboka nyaya naXi Jinping agotoreketa kuti Xi Jinping anofanira kuti abatsire nyika dzopasi rese kuti Russia ireke kugoramba ichienderera mberi nohondo kuUkraine. Rekai tione kuti achabvumiwa chere kuti zviitike izvi kana kuti chii chinenge chichiitika. Ticharamba takandoringa. Mukugumisira Frank Lampard kwai ndiye abenudziwa pokare kuChelsea. Imikai mhede. Rekai henyu muone ipapa magemu ari kuuyapo achagwisiwa chete. Kabanga kusaipedza iyo mwaka uno bhorayu akabanga kusatoupedza nokuti akafitira kujiwa kubva achitanda kusvikira apedze. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Tiri ipapo aiwa kwanyasi ndini wenyu Mhanduwe WeNhau. Muwe no pasika yakanaka. Tiboyana mangwana.